Tinokwazisai mhuri yeZimbabwe, nhasi tiri munzvimbo yeChomtukutu kunonzi kuMandendera uko kune chiitiko chinosuwisa, chiitiko chinosiririsa chemusha wakapiswa. Asi kutsva kwemusha uyu kuri kufungidzirwa kunzi akanetsana nemwana wavo ndiye akauya achipisa musha uyu. Rangu zita ndinonzi Edwell Neshamba. Tinokurudzirai mhuri yeZimbabwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ndobva muvhireji rakanjera. Chitiko chikaitika pamba pangu chikandinetsa nekundishungurudza. Chikatanga iri musi wa 26 nguva wakanetsana mwanasikana wangu nemumwe nemumwe wake waakanetsana naye. Nguva dzavakanetsana ndokufungidzira kuti dzingaite kuma 8 o'clock kana kuti kuma to 9. Wakanetsana wanetsana sa uyu mumwe wake akabva ataura kuti inini yangu nyaya haiperi. Ndokudzoka mwana uye akanetsana kuri kumashopu. Akadzoka akabva tauya panapa pamba tikatandara zvokusvika kuma 10 ndobva taenda kumba kunorara. Vanhu vanga vari mumba umo vakaenda kunorara vanga varipo 6 vana vadiki vanga varipo 3 vakuru 3 tarara kudaro ini ndakaendawo kwangu kubhedhu unorara vana vandobva vanorara mukitchen saka kutanga kutsva kuimba kwaikatsva ikatsva zvekuma 11 Inini handina kuziva kuti panze apa pane vanhu ndikatobuda panze ndikatodzoka mumba asi panguva yandikadzoka ndasati ndabatwa nehope ndikazotonzwa vana vakushedzera kuti imba yatsva akanzwa moto muroora nokuti kusaidi kukapisirwa imba ndokusaidi kwaanga akarara paakamuka ndobva ashedzerawo vamwe kuti imba iri kutsva ini pandikazonzwa ndikazotoona chiedza chatovhenekera chivanze chese Saka muroora ndiye akakwanisa kuvhura dhoo kuti vamwe vake vabude asi iye ndiye akazopedzisira kubuda akangoramba akangomira akabata mwana wake mukati mumba umu inini kufungidzira asi pakufungidzira hapana ndikutoti iye akanetsana nemwana wangu ndiye akapisa imba yangu nemashoko yake yakataura kuti inini yangu nyaya haiperi saka kupisa kwakaita imba nyaya yake ndokupera kwaikaita ndozvandikaona zvikaitika pamba pangu Yanga iri nhau yei yakanetsa namati mwana wenyu? E, mwanasikana. Yanga iri nyaya yei yakazosvika pakuti e, vati nyaya yangu haiperi? Yanga iri nhau yokuti nyaya yokutorerana varume. Alright. E, asi akanetsana naye haasiriye waakatorera murume. Mukoma, mukoma wacho ndiwo wakanetsana naye. Uyu munin'ina ndiwo waakatorerana naye murume. Oh, saka muri kuti imimi eh, munhu wakanetsa naye ndiwo wamuri kufungidzira kuti ndiye anogona akaita chiitiko chakaitika ichi? Eh, zvinhu zvangu zvese hapana kana chandikakwanisa kubvisa, zvese zvikatsvira umba. Ndanga ndatenga chikafu changu chese chikatsvira umba. Grocery rimwe randanga ndatenga randanga ndatumiwa nemwana kubva kuHarare rikatsvira umba. Ndikatsvirwa namapoto, mapureti nemabhaketi handina kana chandikabvisa. Mamune hembe dzevana vese vanga vari imomo hembe dzavo vakabuda vasina kupfeka vana hembe dzese dzikatsvira imomo. Mabhegi emuroora yange arimo nemari yake aitenga mbudzi yakatsvira imomo nechikafu chandikatenga ndikatenga masaga yangu maviri echibage yakatsvira imomo nehupfu zvese zvakatsva zvese zvakatsva hapana kana chakabuda hapana chikabuda pagrosari ndaa ndikatumiwa zvese zvanga inenge iri shuga anga akatumira 5 ma 2 kg nemafuta nerice zvese zvanga zviri 5 5 nemadrink ma 2 liter yanga yari 3 Sekuona kwenyu akanetsana nemwana wenyu ndiwamuri kufungidzira kuti ndiye akauya akasvikopisa musha wenyu? Ndiye akatoita hakusi kutofungidzira ini ndikutoti ndiye akaita. Sezvo maifungidzira kuti ndiye akakupisirai musha wenyu Ndeapiwo matanho amakazotora kubva ipapo? Makuseni patikamuka pakachena kunze, baba vakabva vaenda kwasabhuku mukuru vanoitwa VaMunyukisa. Sabhuku mukuru akabva asvika pamba akaona. Vakatiresa tsoka, wakaona tsoka. Sa pane padhuze pamuganho nemunext door wangu pane dhunduru, pane kamuti karipo. Vakasvika ipapo ndopakaona tsoka, ndopavanga vakagara vanhu ava vachimirira kuti sisu tipinde mumba kuti vazosvika pakupisa imba. Saka tikadaro kanzera akabva azosvikawo, akabva aonawo chiitiko ichi achibva adarikira. Ukazouyawo amwe maofisa emunharaunda yakauya akaona chiitiko ichi, vakati izvi hatizvikwanise, chiendai munoripota kumberi kuchimhanda. Baba vakaenda kuchimhanda. Izvinezvi tikangomirira mapurisa asati asvika. Kubva zvakaitika vakaenda kunomhangara musi wa 27, asi nanhasi asati asvika mapurisa. Inonzi Fred Kanjera, nogara muvhireji raKanjera. Nyaya yakaitika pamba pangu ikandishungurudza kwazvo. Pari pakati pehusiku zvekuma 11 musi wa 26, ndakatonzwa vana vachishedzera vamba kuti moto kuno. Ndopanguva yandakabudawo panze ndichiedza kuenda kwaasista wana, asi hapana chandakakwanisa kuita. Ndakangokwanisa kuburitsa mabhaketi maviri nokugwididzira vamwe vana vanga vari mumba kuti vakwanise kubuda panze. Imba ndokubva yatosangana zvese zvakatsvira mumba. Asi ndichizotsvagurudza kuti chii chakaitika, ndakanzwa kuti mwanasikana wangu pane munhu akanetsana naye wechikadzi kumashops. Saka munhu yana kutaura kwaakaita, mataurire aakataura, saka ndomunhu anotofungidzira kuti ndiye anogona akapisa imba yangu. Wawa musi wa 27 kuseni ndikasimuka ndikandora senior sabhuku vanonzi Amunyukisa. Vakauya ndikavaratidza chiitiko chakaitika, tikaedza kutresa kutoona kuti munhu anga wafambise, but takaona shuwa kupinda kwetsoka yekuya kwopisa nokubuda kwayo. Tichizotresa tsoka takatoona kuti munhu pane nzvimbo yakanga akatogara, vanhu vachitandara chimira kuti vapinde mumba apise imba. So ndikazosimuka zvakare ndikaenda kotora mamwe maconstable ari munzvimbo munharaunda. Vakauya vakaona chiitiko ichocho, but advice vakandipa vakangonditi enda kuripota kuchimhanda. Ndakanoripota kuchimhanda ndikadzoka. Nanhasi ndongomira kuti mapurisa asvike, asati asvika. Saka kutsva kwakaita imba yenyu hamuna chamakakwanisa kubudisa mumba kunze kwevana chete vakakwanisa kubuda panze? Ah, mumba hapana chaka, zvese zvakanga zviri mumba kubvira mabhegi nehembe, mablanketsi, pombi dzinenge dzirimo dzandikapiwawo nehurumende nemapoto. Ah, ndakangoti zvese zvakatsvira mumba, zvakakwanisa kubuda mumba vanhu chete. Pavanhu vanga vakarara mumba hapana here akapiswa nemoto kana akavhiringidzwawo nemoto iwoyo wakapisa imba yenyu? Pavanhu vanga mumba kuona kwangu akatsva hapana, but ndikuona senge muroora wangu akavhiringidzwa nehutsi. Hutsi. Nenyaya yekuti panguva yakukwanisa kubuda hapana kupera hwani wakutozarirwa kukundikana kufema, nanhasi asati aita zviri nani. Ini ndinonzi Rudo Madzinga, ndinogara muvhileji yekwaJim. Chiitiko chakaitika pamba pamwene wangu chakandirwadza. Zvakaitika ndezvekuti tete vangu vakaenda kumashopu, saka vaenda kumashopu vane munhu wavakanetsana naye. Vanetsana naye akataura kuti nyaya yangu haiperere pano. Vakadzoka pano akasvika takagara takatandara. Zveshuwa takatandara. Tapedza tabva tanovaridza tichibva tanovata. Takuvata kwatakaita zvekuma 11 imba yatanga kubvira, but kubvira kwayakaita inda ndakarara nechekusaidi chekuhwindo, ndopakabva papinda moto nepahwindo nenhau yemhepo yanga yaitika, adonhera mumoto panga ndiri ndichibva ndatsva. Saka kupepuka kwandakaita ndopandakashidzira kuti moto, bva ndatosimuka ndichibva ndavhura dhoo. Saka kuvhura dhoo kwandakaita vamwe vese vakabva vakwanisa kuita sei kubuda. Inini handizati kurohwa kwandakaita nehana here kana kuti ndakabva ndasara ndakamira mumba ndakatongobata mwana. Sa tete nevamwe pavakakwanisa kubuda, ini ndopandakabva ndazouya kunotorerwa mwana. Pandakazotorerwawo mwana ndopandakazodi pandakazokwanisa kubuda. Inini ndandisinawo mazuva ndatongobvawo kuHarare, ndichangobva unosvika. Saka ndandine mari yanga ndakapiwa nemurume wangu achinditi chii nditsvage mbudzi nemudziyo yekuvakisa. Mari yanga ndinayo yanga ichisvika 400, ndo mari yanga ndinayo yese yakatsvira mumba, midziyo yese yakatsvira mumba, hapana kana chakakwanisa kubuda. Ndakatiwo pasina kana time yekuti ndabvawo mumba imomo, ndakasvikawo ndichibva ndatogara apa. Saka kugara kwandakaita apa ndakabva ndatanga kufizuka, ndichibva ndatanga kufizuka, ndakutotadza kana kumira kana kufema chaiko, ndandisisakwanise, ndisingazivi kuti utsi here kana kuti ndichibva ta mama vachibva vati ah, Madii taita sei taenda kuclinic ati ah alright tatikabva taenda tikabva taenda kuclinic taenda kuclinic kuti vakwanisewo kuzotarisa kuti mudumbu mune hutsi here kana kuti chii chakaafectika havana kunge vachizvikwanisa kuzvitarisa chavakakwanisa kuita kundipa mapiritsi akandibatsira. Kubva zvamakaenda kuchipatara asi unozvimakunzwa sei? Ah, iye zvino kusimba chaiko handisati ndasimba nditongori murwere mumba macho ni mafoni akatsviramo mamune mafoni two anga arimo matachi anga ari mupesi hembe dzangu ndakangouyawo sezvo mukungoona apa kutongobikirwa panze ini ndakabva ndati kuti ndinonorara ndega kumba kwangu hazviite ga nditongogara semunhu asiri kugara mazuva akawandisa ndichibva ndatongoisa hembe dzangu mukicheni mamama nemonaki yangu zvese zvanga zvitongori mukitchen hapana na chakakwanisa kubuda zvese zvakatongotsva nenhau yekuti ivi chikuzondipa confusion yekuti ndinyatsoona kuti ndinogona ndakarohwa nehana plus hutsi pakabuda vamwe ndi ndakatonovhura door kuvhura kwandakaita door kuti ndichikwanisa kubuda handina kukwanisa kubuda ndakabva ndatodzokera kumashure ndichitovhurira vanhu space ndichibva ndatomira mumba apo imba pakunze yanga yatosangana yaakutobvira mudenga Alright. Eh, sa inini ndakasara ndakangobata mwana wangu ndo andikakwanisa ita sei kubata nekuti ndowanga ndakarara naye tete nevamwe tete vanga vari mumba imomo ndovakakwanisa kubata vamwe vana vachiita sei Vachiisa panze. vachibuda saka inini ndakabva ndasara ndakabata chi mwana wanga ndinaye ndowandakangosara ndakabata pakazodzoka tete vachiti ko makamira wani imba yaakutoda kudonha wachitora mwana ndotemdza ndakazototi ah ndichibva ndatobuda panze ndokuzobuda kwandakaita Ini ndinonzi Makanaka Njera. Ndine mwana ndiri mumba imomo. Ndikangoonawo imba yakubvira. Maiguru ndovakanditi imba yakubvira. Ini ndikangokwanisa kunhonga mwana wasisi wangu anga ari padhuze neni. Ndakabuda ndikamira pamusuwo. Ndikazoona mabhaketi akukandwa ini ndikangouya koita se kugara apa. Kana hope dzachadzina kana kuuya ndakutya kuti ko tikangotemiwa tiri pano kuti hawana kufa ngatingovatema. Manzwa zvataurwa naamai vemusha nezvataurwawo nababa nevanga varimo mumba macho makapiswa hanzi pazvinhu hapana chakakwanisa kubuda mumba umu. Ah, inyaya yakaoma, inyaya inonzwisa tsitsi mhuri yeZimbabwe. Tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Rangu zita ndinonzi Edwell Neshamba. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.